basi. Shisa ndio nichukua. Sasa ndio tara ito kwati. Ile pale watu wale moto. Ndikanye panja barua ne moto. Mara ni basi. Mara we mbatirwa. Jaura emimo. Msoro hii mambo mtasa. Nevese wakakorokotesa. Inini nondigoni kulibangira. Nyaya yangu iri pana Luke Chere anoandia yako. Luke Chere ishamwari yangu ndakadzidza naye. Uye ndiye tinogara padhuze nepadhuze naye. Kubva pamba pangu kuenda pamba pa Luke Chere is 200 meters kuenda pa Luke Chere. Saka Luke ndakasangana naye mwauna rimwe regore 2000 ndasangana naye Luke ndaimufambira anga ine shop yake yekuisa mwauna. Saka pandaka mona ndaiko ndakapinda mwauna ndaenda kushopu kwake ndichiti shamwari yangu. Saka chakazondishamisa shamwari yangu yakazoti obva nditi takafamba kubva kushopu kwake vatoya kuno kumusoro kuno tagara pachimwe chibuild akati sabangira ndakadai ndati akanzi muri kuziva ere kuti vanhu varonditi ndodana nemukadzi wenyu. Ndakati konai Chere kuiwewe kana usikudanana nemukadzi wangu kaiwe zvinenenyi handiri mwoyo wako unozvipupurira iwe kuti wasudanana naye. Alright, ngatiti iwe kana uchiziva mwoyo mako kuti urudanana naye, danana naye asi usazobatwa. Luke hana zvakataura. Ndakadzokorora futi ndakati Chere inini ndiri kuti kana uchiziva mwoyo mako kuti hausi kudanana nemukadzi wangu haisi mhosva pai, asi wewe kana uchizviziva pfurira mberi danana naye asi usazobatwa. Luke hana chaakataura. Akabva agara vadzika kushopu kwake. Adzika kushopu kwake changa chakundinetsa umwangu ndati takasangana naye ndikada kutaura nyaya yekutaura nyaya ndiri padhuze pake iye aimira kuri. Saka handinoziva chaitora nzvimbo pana Luke. Saka takagara togara handina chekuziva. Ndakazoti umwe musi ratori imwe guri taenda kumunda namai wekwangu. Tanga tangorima kubva panapo kusvika pana bvudzi mukuru. Mai bva atangoti ndaneta. Ndati shawa maneta. Kazi ndaneta. Ndati maneta tanga tarima nenguva iyi. Kazi ina noneta nebadza paini. Ndaneta unyengwa nebora ngumu. Ndoda mbonotsvaga wane mari. Pfungwa dzakamboedza kuti ndimuteme nebadza. Asi taitine kamwana kadiki manje kakachitanga kugara kanoti Janet. Saka ndobva ndatarisa kamwana kaya ndobva ndaona apikicha yemwana wangu arunetsika. Ndakabva ndamunyepera ndobva ndati inini ndane malaria. Ndakaenda koorara pazuva ndakairana nemanhisi. Asi ndandisudaba kuti ndimuratidze kuti zvinhu zvanditaurira izvi zvandidini zvandibata. Saka ndakarara ndobva ndaenda kwenomba vandaenda umba. Iye bva azouya. Handina kubvunza ndabva ndandogara. Ini chekuziva handina. Tagara. Saka inini ndakanga ndakuzoenda kubasa. Ndakuenda kubasa kuya ndichidzoka weekend. Mudzimai manje anga kuti patinopinda mumba kuti ngatipaure bota. Mudzimai iti ngatimboti rari. Tikanga tati rari. Usati pakati peusiku kuya akati kwakwedza kuya akati masikati akati kurupisa. Saka ndakagara zvichida kunga zvaundeze ndone time manje iri kuwandisa. Saka inini ndakabva ndati nikisi zviri nani kuti ndibude mubedroom ndirare mudining. Saka ndabva ndabuda mubedroom ndarara mudining. Mudining ndakaita 2 years ndiurara mudining.
buda bandaenda kadoma tupa 2 years handisosangana naye bo ndakabuda bandaenda kadoma ndaenda kadoma ndisati ndaenda kadoma pane kamwana kangu iko kamsikana kandati kanga kaine 2 years pandaida mutema nebadzi kakakakuita grade 3 kamsikana kaya saka ndakaenda kuMozambique ndaenda kuMozambique ndakabva ndarota kamsikana kaya kari kupinda mumba mana ndakagara kati baba mumba muruzive kuti mune munhu anopinda mumba namai vandati apfitseki bva paipo mondonyepo ivo kamwana kaya kakabva kabuda kachimhanya kachati shuwa ndakapatika ndipandapoti saka chii ndakarara futi zvakare mwana abva adzoka futi kuhope abva ati baba imimi sei muri kuita nharo ndakati mumba umu munopinda munhu anorara namhai ipapo ndibva ndati vati vabuda saka ndakagara chekuziva handina ndakandogara nchindogara chiro chakazoita ngechekuti ndakaudza umwe murume anozi baba Benji Mukadiwei ndiyo ndakaudza ndisati ndamuudza baba awa ndakaona kuhope so ndakazi ndiye uyu saka ndiye wacho handinoziva kuti ndiye wachaita kuti aite sei saka zvakundongondinetsa kuti zvazi ndiye kudii kwacho zvazi ndiye kudii kwacho ndibva ndatadza kuziva kuti kudii kwacho zvazi ndiye handisumbuziva kuti zviruzi ndiye kudii ndakandogara saka ndakabva ndaenda koodza baba Benji watu vamwe musi tikubva kunoiga umwe murume hanzvadzi yake vandati baba Benji chere muruziva kuti adana nemukadzi wangu kazi ngei ndakarota ndakanzi ihope ndati ihope kazi chere munonyatsa kumuziva mushe makaenda kumhangara nyaya yenyu iyi munogona kumuripira asi anonyenga mukadzi wenyu shuwa ndakati zvakanaka ndava ndagara ndakabva ndaenda kuMozambique ndaenda kuMozambique ndakadzoka ndazi enda kumba pandakazienda kumba ndakamuka bva ndauya ndakasvika bva ndagara pavharanda ndandakabereka kiti saka ndagara pavharanda ndakadzikisa kiti ndakandogara zvandandakandogara bva ndadzikisa kiti asi handisuziva chakandisimudza ndakabva ndasimuka bva ndapinda muchisango chiri pamba pangu bva ndandodzika nechisango chiya bva ndapira chigwangu bva ndadzika bva ndasvika panzvimbo yange yakapaurirwa bota saka ndasvika ndakapfugama pasi bva ndabata kushaya bva ndati nai Mwari ndimere mune zvinhu izvi saka muri kundiratidza kuti ndiite sei ndichaita sei ndakasimuka ndibva ndatena asi pakairwa bota papene gumbo ramai apo ndakadzoka kumba ndadzoka kumba handina kuabvunza ndakazoti mangwana wana wangu aenda kuchikoro ndatakagara ndibva ndati sha ndakafamba kudai asi chinhu chakandishamisa uku ndakaona pakahirwa bota asi ndakaona gumbo renyu ndimere mama kukorokotedza vanhu vanga uri yapo chii changa chakuitika shawa akabva anditi anga agara pasi akasimudza musoro achibva nditarisa akati saka iwe uri kufunga kuti ndini ndakanyengwa ipapo saka ndinonga kudi wanga wafungi ndava ndadzikisa izwi vandati hapana kanzi saka uri kufunga kuti iwe ndingatadzonyengwa nekuti uri panapa ndinotora mugomwa bva ndaenda kumvura bva ndasvika bva ndanyengwa ikona ndibva ndadzoka bva ndapageza pane maki ndava ndadzikisa izwi bva ndati hapana kanzi ndizvo wanga wafungi bva ndati hapana tanyaka tagara shawa awa inini chekuziva hapana chandanduziva ba so ndanga nemufungo kuti mukadzi wangu chaichei achibva anditaurira kudai su saka zvaingoramba zvingonipisha saka handina nguva yandisina kusvika pambaba ndakuda kuona kuti chini chirikuda kuitika pambai pake saka ndakazosimuka ndibva ndaenda kukadoma
Pani pandati ndakatisurana ndakaenda kadoma ndaenda kadoma no andanda ane sondo nehafu mai akabva anditi nditengere future pandabvunza ndati koreimi future yacho ngei kazvakansiya ndine nhumbu ndevandati braship ndisakanyo iremuti iwe wauda kutanga kuita mai Maria Magadalini wechitu kubva kuna mai waJesu nungoiona kupemweya ndiva ndakata foni sondo racho irona iro tete akabva anditi mukadzi wako abva nhumbu ndiva ndati tete nhumbu aisi yangu paiwe tete wakati ai waifunga kuti ndiani ari kuuraya nemukadzi wako ndati arisuzviziva imi mubvunzise kuti nhumbu ndiani mubvunzise saka ndazobva kukadomako ndakabva ndagara kukadomako ndagara ndakazouya ndauya mwana wangu inini anga aroora anga ane mukadzi saka ndakaenda kukadoma ndirubva ndiri mudhainingi saka mwana wangu inini mukadzi wacho aindomuka kuseni achida kukirina mudhainingi muyemu aindiona ndakarara pasi saka ndakazonganda kuti inini apa ndakushaishira mukadzi wemwana wangu bcause wachanetsana futi wega wega kuti iwe sei baba wako ndakandopinda umu nondomona akarara pasi zviri kuwirirana here namhaiyo kumba saka ndakabva ndadzokera futi kupi kuna mhaiyo ndadzokera kuna mhaiyo takatanga futi kupaura bota riya apa chandisina kuziva pamanje ndechekuti ndakazozviziva ndakurwara kuti inini ndakanga ndapinda kufa kwanga kusi kwangu saka ndakazozviziva ndakurwara ndibva ndaenda kuudza mbuya wakewo ndati mbuya ini ndakurwara inini asi mbuya ndiakabva andibvunza kuti ko imimi mai uyu zvaakabva mimba makaita sei ndakati hapana zvandakaita beni ndakandosvika vemombe mudhipi kasi makashaisha zvinokwadza mukangwara muri kutopfura endai mutofambe fambe saka ndakambofamba famba ndibva ndamborapa bva ndatadza kupera inini ndakanda kutamira mai manje kuti ndinyatse kuona kuti mai urumbofamba sei chaiko chaiko nyacho urumbofamba sei zvokuti ndisauyo ndandisingozizwapo saka ava ndakazotanga kuita zvokuvafungidzira ava ndakutora pawakambotaura shoko ravo kumashure kuti ndiire shamwari yangu zvino anenge saka baba wakazo ava wakanga aine foni yawakanga ainayo ndakasvika kuma 11 vanhu varara ndobva ndatora foni yavo ava ndobva mamwine zita ranga rakazi Maichere saka ndakatora nhamba dziya bvananyore papepa ndibva ndaenda kuhauna kune mukadzi waSachere ndasvika kuhauna kuya ndakabvunza mbuya Maichere nhamba idzi ngedzani dzakazi ngedzaSachere ndakati wo alright Maichere muri kuziva here kuti imimi nenini tiri kubirwa saka zvatiri kubirwa manje imimi tsvakaiwo mbavha inditsvakawo mbavha zvaMaichere wakachengeta secret achengeta secret Sachere wakazosvika umwe musi ndiripo havana ziva kuti ndiripo wakatanga kufona pafoni yavo ndii ndakaidaira wabva kuti lose nhamba wabva wachinja chimwe chikuzu asi ava nakuwapangidza kwati munhu ndadini ndamuziva patandokana saka wakazouya futi ndandagara pachinhanike saka pawakati gogogwe ava inini ndakabva ndanyanya kuswedera ava wakaita action yekuti ava wazive kuti ndirimo mumba waita action ndakaramba ndakagara ndibva ndazonoti okay mai wapo ava action alright zvakanaka vatapfura saka ava waenda inini ndakazoenda kuMozambique ndibva ndadzoka masikati anga ari kuseni ndakasvika waripo kudaro wanopa pasina ndakapinda mumba ndibva ndamudaidza anga rutsvaira bva ndamudaidza ndati shawa uyai kumbe aibva apinda ndandakarara pamubhedhi ndisina hembe ndibva ndati shawa chimbondisvai zvebota shawa wakapindura kati
kako kadoko. Saka ipapo magesi akabvaenda. Ndakabva ndasimuka, ndapfeka hembe dzangu ndabuda kunze. Ndagara. Saka ndakabva ndadzokera futi kuMozambique. Asi ndisati ndadzokera pa. Ndakabva ndaenda kune umwe mbuya anozi mbuya Kapungu, anozi Mai Shepherd. Namaipo. Vandasvika ndokubvunza mufana. Vandati mbuya, ndoda kuti munditaurire. Ndikukumbira. Mwana abva panapa asina kudya chikafu. Abva aenda kuchikoro. Saka kana adzoka, vamamti chikafu chako chirapo icho. Akatadza kuchidya, munoti chii? Atobvunza kuti wadyei. Bati hapana. Saka urwara. Bati handisi urwara. Saka wadyei? Ndinomumanikidza. Ndo pandakazobudira pachena ndo zvandaitwa nemukadzi wangu. Mbuya wana mbuya wakabva ati, Zulu, pane zviripitika. Humbe akazoiona kupi? Pane zviripitika. Vana nyara ndataura kuti ndada kuti ndikutaurire kuitira mangwana. Saka zvakaramba zvidaro. Sachera akazouya ndiripo futi. Ini ndakati ndakandauya kuma 11 dzandataura. Foni uyu ndatora vandaisa off. Vandaisa pa speaker yangu. Ndanchida kuti wasafonera kuti abora yangu Maria yangu. Saka sachera akauya asi kuziva kuti ndakauya ba. Wanga ane nguwa dzake dzaanga aikuya pamba pangu. Saka wakauya. Waziva kuti ndauya. Zvawaisamboita bakuti ndikauya wanomuka waindisiya ndiri mugumbezi. Asi musi wakabva wandisiya ndiri mugumbezi. Wandisiya wakabva kuda panze vatangotsvaira kwakachati undereri. Ndo nguwa dzaisvika muchindwa. Vatangotsvaira nguwa dzakamuka yena ini ndakabva ndamuka ndaenda pahwindo. Vandafukura keteni padiki vandatotseya mangu. Shasha yakasvika. Yakasvika wachibvamira wese. Saka awa wakaenda kopa tipi uyu nemusoro obati. Saka uyu akanonoka kuona tipi. Zvese nduzviona. Saka uyu pakarohwa futi imwe tipi yechitatu ndio pakazoona manje vafundikira vaenda kumira zvakaita. Saka ipapo ndakabata mubhara rendi yanga iri mumba. Ndoda kuti ndirowe uyu. Saka rendi yapa ndakaisimudza yakabva ndiremera. Vana kudosudza nemupo mai ndiswa rendi yaremu. Ndakabva ndabuda panze. Vandamira vandadai. Uyu ndo pakanditi. Saka ngira muri panoso. Ndi pana. Kasi ndanda uyozve kuti kubinzi. Andina mubvunza kuti wakanga wazwa ndani kuti ndauya pana. Anombomubvunza kuti handina. Kaza alright. Uyu akabva enda panopirwa zvimakombi vasvika bvamira. Uyu andinomutoora naye. Ndakabva ndasimuka futi. Vandaenda kwanga kuine uyu muchinda. Ndakasvika padhuze pakepo vandangomira kudai. Tichiti tibhuye zvisinei nekuti zvatataitirana. Tichiti tibhuye. Haana kumira neni akabva atiza. Vaya kumira kumwe. Ndakamutera futi kechitatu. Vandauya futi. Vandamira futi. Aibva atiza. Vandati asachere. Ini ndaudi ndakwenda. Vandaenda. Ndakapedza 2 days. Vandabvunza apa. Ndichiti kumashure uko. Awa ndakanga ndambowataurira. Wadzinga murora. Wandanga ndata murora mwana mukadzi mwana wangu. Wakanga mudzinga asisiri pamba baba. Ndibva ndawati maiyo. Ndoda kukuudzai chokwadi. Makore amadanana nachere akawandisa. Manga madini mimi kusiyana nachere. Bozi makadana nachere nduzviziva. Asi izvozvi mama tinosiyana nachere. Tsika dzedu isusu varume dzatinoita ngedzekudai. Tinoda mukadzi wemunhu kana ari pamurume wake. Nhasi ndikakuti iwewe handichakuti bachera akutoriba. Mai wakarowa pasi, wakatomonyeka, chero unomubhadhara chete, uri kumupuma. Ndati saka imimi mai mati ndikupuma chete. Chiendai kwachere imimi. Motaurire chere kuti kumba kwangu kuchina kugareba. Baba kwangu ari kundidanana neni. Akati undifosi, ndichaenda kana ndakona. Ndati zvakanaka shawa. Muzoenda kana maudini mabuda but ndoda ndakusira. Tawa tagara. Saka ndakaenda kwa Sabhuku pandataura nyangu. Ndati uyadani mukadzi wangu. Sabhuku akati urufunirwa. Kuda munhu wacho ari kukufurira yena ndio tuda pana. Pandati svika takupanana masoko na Sabhuku. Ndo pana ndakwira kwa mbatso.
ndakwira kwa Mzvare ndakasvika ndaisa nyaya yangu kwa Mzvare. Ndaisa nyaya yangu kwa Mzvare wakauya. Chekutanga ndasvika kwa Mzvare ndakazomubhema mbanje. Iwe unobhema mbanje iwe. Ndakati nobhema mbanje. Kazi right. Ndatsanangura. Wakaramba. Asi chandakazoita ngekuti ndakapinza muoko wangu muhomwe ndikabvisa 50 cents ndikaendesa muzasi maMzvare. Ndikati Muzvare ndaizwa nyaya yamataura ndobhanje. Uyezve mukadzi wangu azi wewe unoti paunenge wabhema mbanje dzako ndopaona pikicha yekuti mukadzi wako anyangwa ndichere nyangu zausi nyangwa ndichere imbanje dzaunenge wabhema. Ndati ndanzwa. Akansaka ndopapera nyaya. Saka ndopa ndakazopinza muhomwe pandaisa pasi. Ndati pamusoro changamidza. Ini ndinoti uyu chere uyu abvepo. Mai awasari pabhenji. Ndikuda kuti mai awa waende kobatira chere padza kuti havazivani here nachere. Vadare ndopo wakabva kuti iyo yapinduka. Saka munhu ari kushinga. Saka mai wakabva waziona mai taurai chokwadi. Mai wakambotsika-tsika. Bvazi mutore endai naye kusai. Wakatorwa kaendwa naye kusai. Waenda naye kusai abvunzwa. Abva amboramba. Vazoya vakadzikwa futi. Kazi iwe taura sho usati pedzere nguva yedu. Bva nyaya yake. Tinodanana shuwa nachere. Tinodanana. Munodanana shuwa nachere. Akazi sachere iyo aza kunyika. Andanana nebe. Kazi une shuwa. Kazi maina bamba andanana nebe. Mai wakabvazi bisai bhuruwa isai chere mumusoro. Bisai bhuruwa isai chere mumusoro. Sachere pakazwa manje kuti ndada kunuhirwa panapa. Ndo pakabva shuwa tingodanana shuwa. Kazi modansi kozvamamuri tuipenzi zvoni. Wakabatwa shuwa kazi ichokwadi ndakabatwa. Azorite. Iwewe chere uyosaina kuti wakabatwa nomukadzi wemunhu. Chere akabva asaina. Iwewe mukadzi uyosaina kuti wakabatwa nechikombo bvasaina. Inini bandazisaina bandasaina. Ndakabata chere nemukadzi wangu. Right. Mai akanga ataura kuvabereki vake akati murume ari kundipumha kuti ndine chikomba. Wabereki saka nyaya iri kukidza kudzimba. Saka wabereki voti right. Kana iwewe wabudirira anotipa mombe yekuti atise akupumha. Saka pandakazi nichichaja chere ndakati ini andigona kuchaja chere pa. Ndoda kumbozivisa wabereki wemunhu kuti ndizvo zvacho zviripo. Saka ndakabva ndaenda kuwazivisa. Ndavazivisa baba akati mwana atinyadzisa. Haangamboiti maite akaita so. Iwe inotaura nechikomba. Saka ndakabva ndadzoka. Ndakaenda mazuva akawanda kwa Mzvare. Kudati chere akazi asubatika. Chere akazi asubatika. Chere akazi asubatika. Chere akazi asubatika. Wakazondibvunza kuti iwe zvauri kumboya kuno mukadzi wacho ari kupi? Ndati mukadzi ari kumba. Kazi right. Iwe zvatunoita manje. Chitanga chitaura kuti chikomba chemukadzi wako ndikapungu nachere. Vandati ina nditaura zvandisina kuona. Kazore saka chera sumbona. Vandadzokera. Ndobva ndaenda chera sumbona. Vandaenda chera sumbona. Vandaenda chera sumbona. Vandaenda futi. Svika gore rapera. Ndakazoenda futi. Akazi mukadzi wacho ari kupi? Ndakati ari kokumba. Akazi right. Kuti iwe wetipe chere mutongo wako. Tangwa dzinga mukadzi wako. Ndati mbindu mangu wambindu. Akazi wangu. Akazi Kazi saka ora chera sumuna. Ndada zvakanaka. Kazi kana tazomuona chere tichazokutaurira. Saka ndakaramba ndichingoenda. Nokunga ndakaenda paMzvare kanokwana kuita 13 times. Ndichiramba chingwe. Kusvikira sachere ndakazoenda uchibva kuti unoenda mangwana. Ndibandana chimangwana chacho. Ini ndakatanga kusvika chere asati asvika. Ndasvika chere akazosvika nevamwe mafriends ake. Wani moto yako. Chere akakumbira kupinda manga mina Mzvare. Wakapinda indakagara pansi. Ndafunga wakaita zveawa nezvimaminitsi padoko. Ini ndakazobvunza mubvunzo. Ndakubvunza wadari pamusoro.
Saka musungu ndiani manje inini na Chere because wapinda umpa nguwa yese yawapinda umu mudare wao akanditi shamwali bangira pane zvimwe zvatinoona nemaziso nezvimwe zvatinoita kufungidzira kuti apa yamari yakushanda apa haisi mari inenge asi zvawapinda umu chiratenderwa koitei wabva watuma secretary azendai moti nguva dzeda dzakwana kudhara wafwaya wakabuda ini ndakabva ndasvika vandati pamusoro changamira pamusoro shumba ndikukumbira kuti ndikuonei umba muzvare akaisa izwi ranga pamusoro akati uri fungwa ndiri kutengwa nemari yenini ndati umbaniso ndataura ndati ndikukumbira kuonei umba akati kana ina tengwi nemari yenini wafungwa zvandapinda nachere chera ipamari ndati umbazve shuma ndikukumbirawo ndauya kuonaiwo mumba saka ndikakumbira kuonaiwo mumba akazi azviti tava tabuda pano patagara asi ngatikwidze maoko takakwidza maoko kumusana namuzvare tokwidza mamwe ekutangisa dare pane paondoroshuba paikasi pazvaruda ngati taizwa apane pano mutongo wandakazotongwa ndandoda ndibva ndataura vazvadina chitaura kuti mutongo wacho chiwopanapa kana wakatongwa nyaya yacho yakunetsa papi ndio pandakutsanangura takwidza maoko edare ndakabva ndazi right bangira une tsamba yemuchatiro ndakati handina kanzi right saka iwe wakafanana nachere utoriwo chikomba pamukadzura vandati haorai ndanzwa kazi nyaya yako yapera ndo pakaperera nyaya yangu saka apa kugara kwangu nemukadzi uyu mukadzi akazondikilemera futi disorder akuenda futi kuda nditorera futi disorder yekuti ndidzingwe pamba saka ndakazoona samanisi kuti yasvika yekuti ndidzingwe pamba tobva taenda kwaDC ndobva ndachibva ndatsanangura ndati inini nyaya yacho yakutaura uyu akasvika pamberi pamejasiri achitaura kuti murume ari kundiabhisa ndakatsvaga murume wangu wepamwoyo pangu ini wandinoda inini saka ndio ari kundiabhisira vabvunzwa kuti imimi makatsvaga muri pamba pake here akazi makadini kubva imimi pamba pacho mukadai makatsvaga murume wenyu pamwoyo penyu hamuri taura musiri pamba peuyupo saka muri kutenderana nazvo kuti makahura akazi ndakahura akazi hatina chaputa yacho baya kuti imimi isu tidzinge murume pamba pake nokuda kwekuti makahura ndo nyaya yangu tikubatsirei china kuti ndiri chikomba pamukadzi wangu uyai padhuza right ikoko Ndamira pamberi pedara mangomutasa. Ndamira pamberi mangomutasa. Ndamira pamberi pedara mangomutasa. Ndamira pamberi pedara mangomutasa. Yesu ndiro chokwadi. Yesu ndinotanda kuti chokwadi. Ndikachibatwa nemhosva. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira wangu. Pamusoro inini ndakarohwa gore ra1991. Baba saka Stare ni mama. Alright. Manyuma. Mijani, papa. Yuti manyuma. Ndakarohwa gore 1991. Atichada zvakadai dimbura yemurume nyataura nyaya yakareba ndeyekuti mhosva ndobvuma mhosva handibvumi hatingaswera zvekuti gore ramarorwa zvataura murume wenyu mazvisi basi Nyaya yakataka ndipo ndipo kuti ndipinde gore 2018. yaita kuti gwagwa musarebese nyaya 2018 ndo patakaenda kudare kwamuzvare shuwa tikasvika takataka kwa sabhu atinazotongwa ndi vataenda kwao izwai taura murume wenyu kuti murudanana here unohura manyepu o handibvuti nazvo kuti ndiri kuhura nemurumo manyepu murudi ndakatogara since 2018 pakatotanga nyana nhasi ndakatogara handina kuhura nemurumo bai hamusi kuhura naye handisi kuhura naye ba handiye pamwoyo penyu pa zvese ndasaka ndazoti ndavatara madhazimakatakata makamboendodara kwamuzvare ndakaenda nyaya yanga iri yamukaenderoda nyaya yange uzvazvikuita nasachena ikapera sei
ini pakuzopera basha anozopera because ndairwara negumbo raitirwadza awa ndongoa kupira wega ndanisikachapimba gumbo musanongedzawo ba imwipa chezvenyu mapere aikabvita yakapera sei kuti yakazopera sei because ndipo ndairwadziwa negumbo judgment ndakaenda kwaruda ndikundakana vandakira sabva naenda kujudgment peace order haisi yekudanana haisi nyaya yekudanana chamakaenda kwamajestiti nyaya yepeace order hamuna kuindira nyaya yadauta ayo ndakaenda ndikuripota kuti vabandi disoya papamba hapana madhoo ese papispe hapana ndakaendera iyo yakasiyana nenyaya yekudanana kudanana handinodana nemurume basi iye ari kuti ndakandofundisira ndati makaenda here kudari kwamuzare ndakaenda mukanzi chii kwamuzare kazi ndabata chikomo muzare akati chii muzvara akati wakwazi kuda evidence yacho kuti wabata chikomo ndo pakatanga baba ndio wakataura kuti ngaasi kuti group aise musoro mani machere muzvara akati hapana pavhidi hatiiti izvo zvizvo kati matongwa namuzvare muzvare akati chii ndokutati pakatongwa ndezvaini handinakuzoenda ba ndakazoini gumbo rangu raidi ndairwadza ndakasimba wachiri makamboenda kwamuzare ishuwa makaenda kwamuzare nyaya yemamadaidzo kwamuzare ndechi ikudanana nemukadzi wemunhu zvikanzi chiripo right ishuwa luke marikano chiringiri kutsvinyirwa luke marikano zvikanzi chii kwamuzare ini ndida kutaura chokwadi pamberi pedare tataurwa nemukadzi uyu handizoba handiti muri kunditi nditaure muchida chokwadi iri pana handizve nyaya tasvika musi wekutanga takaita zvakaitwa shuwa zvataurwa zvemurume uyu kuti mukadzi akamborambaramba ini ndaimirira kuti mukadzi abvume mukadzi abvuma ini ndakazobvunza kuti iye mukadzi ngaataure matangire akaita nyaya matangire akaita nyaya muchazotaurira idu matangire akaita nyaya pandonyanya kuda ndepekuti mati mukadzi wanyepa chokwadi ndechekuti makadanana here nemukadzi chitaura ini ndoda kutaura chokwadi pazvakatangira ndipo apa zvatava nemurume woti takafunda tese shuwa zvekuti ishamwari yangu zvakatokukama hwakatopfuurira mberi ushamwari hwakanga uripo hanzvadzi yavo yakazorora mwana wangu festibon mwana wamainini wavo takabva tadaro awa yanga iri shamwari yemukadzi wangu wana wangu waitonoraramira kumba kwavo kana mukadzi wangu ari kusimuka wacheche waitosiyirwa wachibereka saka zvadaro ava taitofambidzana shuwa watsvaka nzvimbo yavo kumozambique wakatoitombokumbirwa muchibhumu chekufiritisa achina kuzotozoka ndikakumbirwa tunhu kudiridzika zvina kutombotoka nezvozvo ushamwari wandotaura nezvavo tawataura chokwadi pane nyaya yangu ngeapo manje pataurwa kuti ndakadana nemukadzi matangire akaita nyaya yangu aya handizivi kuti zvakafamba sei shokushuwa ndandinaye mwana ndakazoregeza mukadzi wangu inini sevanhu vaishangwadzana neumwe musi ndakaenda svika pane mukadzi wangu ndabva kuhauna ngo ndanditonina washandi ndandine shopu hombe kwete diki ndaitosuplya eastern highlands nemacoffins ndikagadzirira moonlight macoffins saka takashangwadzana zveshuwa asi nyaya yakazota kudai manje inini mukadzi wangu paakataurirwa naosati nanhasi anonditaurira beni kuti iwe uruzi wabatwa nechikomba kuhauna ndikati handisi kuzviziva vakazaya wakazobatwa nemunhu waudana naye kuhauna ndikati kwete mukadzi wangu akabva azondotiza
atiza ini ndinane kuti garden munda mabanana kumkumba vana chinoti kumunda kunoiva nemondo plus akusina munhu anodiridza mukadzi wayene vana kuti kuenda kuchikoro andagara po 2 weeks mukadzi wangu anoziva kuti aripo awa wakazosvika kumba kwano pane wana bhati baba waripi zvikazi vari kumunda zvikazi kana wasvika munoti ngavasvike kumba wati ngavasvike kumba ini waiziva kuti ndobva kumapast 7 saka ndakasvika kati ndozvataura tete nokuti vana vangu vakaona kuti tete vandatoenda shuwa kumba kuya mapast 8 vandasvika pamba pavo vandatosvika vakagara pabharanda pavo wavachibvita kuti tati ndauya zvikazi koshamwari yangu aufa tena ndotofunga kuti mandidaidzira pangu apanapa ndisitoziva kwaaripa zimangu inenge kumozambiki kumba kwacho kure handina foni nhamba dzeyoba ndandano makore ndofunga anokwana kuita 7 years ndisina kuendayo nemudzimi wangu asina kuendayo vandatogara vandabhuya tikati kana ine nyaya iyo handisi kutoziva ava bwawandibvunza zvikazi ko nyaya iyi makaizwawo ere kuti neni iri kudanana ndikaishuwa ndakaizwa kati makazwa ndakazwa shamwari iyi shamwari yangu chaindikati zvikazi saka zvakadaro isi shamwari yangu yaitogona kundondiuraya ndikati handiyo ndakazwa kasangani zvatodanana ndikati no hazviti vandasimuka ngative tatodanana teve nyaya ichi zvayakaita ini ndo matsanangure pandakati pamuzvati ndokubva wandibata panapa patafamba kuendera kitchen so kwaenda ndikomba kwaenda ndikonzira yekumba kwangu kusvika abata nhengo yangu kuti haimuki ere zveurikutiza ndokubva yasimuka ndokubva ndarara naye panzira munzira kwete kuti kumwe kuroba ndinoda kutaura chokwadi zvakaitika ndizvo zvinhu zvakaitika chizwani pari kuzi apa ndakatiza dai maitiro akaitika nyaya yaenda kwatangamire takadaidzwa ndaitofunga kuti pane zvakaitika ini ndandiri driver patanya yangu ndichidriver ndakafonerwa nasekretary nekuti pakatanga kutongwa nyaya iyi patakabvuma nyaya iyi masekretary akavhamisa kuti nyaya iyi yakuda vabereki ndi munhu aitonga po aisichanaka asisiripo asina nhasi achomupenyu sekretary ndiyakafa pazaichapeti kutonge gozwe mwana wemunhu andakumbira ndikati kana maakuzondidawo munondipawo 3 days 4 days ndizoweyo nehama dzangu zvazi alright saka iye wainditaimira kuti hano ndiri kuharara mumwe musi ndaenda nemabhanana bwandifonera tiri kuda kunoona naino kuti ndatorumwe ndiri harara zvikati alright kubva wazondifonera futi ndikati aiwa ndiri kusagambe ndiri kutoroda mabhanana varagaragaraga inini ndakazosvika musi wakazondidaidza wakazondipa mazuva wawandidaidza bhanana mukwasha wangu mapondera kuna nomuziya kwaona kudibhisi natete nemwana hanzvadzi yemukadzi wemurungu pandaishandira kudrive panozi panyamakanga pachigaraji so pataenda nemotikari patasvika zikazi chere nyaya yako chatongiba nyaya yako wakarekera kuuya pane judgment iripo kare judgment yapuwa kwakazi chere wakaitisa mukadzi wemunhu saka parudikana mombe nato chere nhumbu yakazobva pakadeukapo saka musha uda uchineswa paruda mombe mbudzi nejongwe plus 150 yakashandisa murume andati ndazvizwa paro pamataura pane zvinhu zvisi zvangu pa tiri padare apa zvikazi nyaya nhumbu handiiziva zvikazi no chere haungadaroba iwewe nyaya nhumbu unoiziva ndikati kwete saka papaino umwe murume anozi mukupe shupikai movheti akati varume nyaya mukokadzana naye hainezi inoda mukadzi shuwa ava wabangiwa wakabva wazi endai mowe nemukadzi uri kuiromba zvikazi kai mangwana chaidzoka vatadzoka futi mangwana yacho atasvika padare ava wakazouya wasina mudzimai wauba hameno chakataurika takazondozwa ini ndakazondozwa padare waakuti nhumbu haisi yachereba watarisa judgment yawakaita ndisipo baini wakaisa judgment yawo ndisipo baini watarisa judgment zvikaita akushuwa takutarisa judgment kubva kwenhumbu mombe nhatu dzakazi kudeura ropa iyi zvinoda kuti vanhu vakahura apadeuri ropa padzakanzura kwai kuchenesa mukowa kwazi hapana wakanzura saka pasina chinhu kwaisaka totangisa tikatiya zvimotangisa sei ivo vakatopedza kare kutonga nyaya ndisipa ndisipo patataudzana wanga wakutorairawo nyaya wanga waripo wadaira kudaro pabva pazi chere ivo hatichatotongiba chienda wobvise mombe mbudzi nejongwe ne100
zvakanga zvakanaka pandazvisainira iwo wacho kana wakadai vachaziva but ndakazvisainira vanaenaomba kwangu vandagara vakatotipa madheki mazuva ekuti ndizvibhadhara madheki asati asvika pandakafonerwa nasekretari anga sekretari wechikadzi aizi mai Mumba svika dzichingomira kuuya nezvinhu izvozvo svika tazokufonera ndakatogara kusvika 9 years dzakwana ndakazotoshamisika kuzwa ndakuzi ndikudikana kunoku inini ndipo pandagumira. Mira, ambe asunga. Mira hivyo. Numbondea. Takaenda numbe yasiyawa ba. Ndia bangi. Kazinini Ndiza manyi. Bangira utawa makaita 2 years musikara nesi. Ndizvo here? Vodi vadzitsana. 2 years musikara nesi chokwadi. Ari kunyeberwa. Kwete. Ndingaramba kunyeberwa dana wakaita 2 years dzinoratisa kuvonyeberwa. Kuzo mamuzi uya munodana. Je nubi kuto kwenda. Uyu vachitika munodana. Madi. Ndakadana naye. Mama mnyepiri. Asina tola biko Made. tutanga mega utotipanda. Mira pamberi pedala namuta. Muzina vanhu vamoko. Pasakala moko. Asina mbo kuti taimbiku. Unaofana kunyepa. Akatora unofana kunyepa ndiye. Uyakonyepa padare pana. Kuti. Ndakaenda mimba. Israel. Isu zvemimba waraita zvisina problem nazvo. Vange yake kana taisi yake. Asi anoziva mimba ndiani. Ndipo tidosana. Mira. Iya atinena imimi. Kana mimba iri yake andika. Haina basa ngekuti ngeyake apa mukadzi wake. Saka haina munhu. Saka tingasweri kutindira ipapo. Because angaine right yekuti kumitisa. Kuzuri mukadzi wake. Saka hatingarambi kuti taisa nezvayo. Tutaisa nezveposva. Yekuti wakadhonza murume munhu nebhandi. Kutendera nekicheni. Kuita nekubata zvombo zvemurume wemunhu uchibata uchidiri kuti zvisumuke. Kunyeberwa mavodi akarini kuzaneni. Mira. Andinoona. Uyu wataura. Asi ishuwa here kuti makamuedza mumba kwenu. Mirai kana mata alright. Mirai. Kana mukati kuti hatichazivi. Fine, zvotopera. Mukati kuti hatichazivi. Zvotopera. Asi ndizvo here kuti makatotambira bhora racho pamunzira. Mambo kana nduta mboti pakontunye bani. Itamunzira tomoitamunzira pamambo. Kato bwa dzasibe dzimba kwaenda pawo. Makaita papi? Dzasibe dzimba dzangu. Makaita papi? Makaita kamwe. Makaita kangani? Kamwe wo. Musi wekutanga makaita kawanda. Ko musi wechipiri. Atichamba tinobveta zomboendera mberi. Kumba uya kuma3 yemwe. Kuma3 kuti. Vadza kuti dzema kusenti utochaira pamuko. 3 pakusenti kuchaira kuwo. Akafura kuendawo namubvunze. Vakoziva kuti mamuka 3. Kuronye badi 3 ba 5 mutaka kunai kwachena mama. Kuti kwachena katomuka na 5 ari kwenda kwawo. Ndio baka friend pangu. Imi zvamuchataura chatoteerera. Because munonyepa. Matanga ndekunyepa. Matoramba kuti munhu amuziva amuiti sei. Uyu akataura nezveshuwa ndakasvika wama pamba paine message. Yekuti uya come home. Uyo bvaasvika kumba. Zvakazungabvunza kuti waufa shamwari yangu. Iye angaruziva yakuti shamwari haiko kumba. Mamatoziva kuti baba une nzara. Maamutozviziva kuti baba une nzara.
mukati come home wangu ari Mozambique obva asvika urutaura kuti makamubata bhandi rake arurama muri maambonyepiba makamubata bhandi mukati futseki asi achimirika uyo akati kusvika zvadini kusvika zvandishatirawo vatatoti mambo murodhi imomo apa zvinoratidza kuti murodhi kondomu mamaroni hapana kubvura undoisa nemavhu nemavhu kuzi uyu bambo kwayo wabvura kuenda asina ichanombofungira kana chanomboziva koundosvika dzvi munodai makamusungisa pamwe nerepi irepi bambo kuzongoti imi mwacho makazondonakirwawo asi irepi mwakanakake kumbangira kuti ndabatwa munhu akabazwa bambo pamberi pedare kuti izvo muri kutaura ichokwadi pane pandiri kupikisana nemurume uyu paati ndaiuya kumatri no kundinyepera imi foriji makafidwa kangani handikoko iko kakazva zvakaitika aiwa bambo ukaona vanhu maakuitira nzira unonyepa kuti hamuzambosangana futi makazosangana pane mubhedhi kana makaitira pane nzira makazoesa kutsvaga pakanaka inini ndida kutaura pamberi pedare handiti panapa kwazi chera akazopinda uyu mune mamurunyepa murumo kwazi akazopinda mumbana uyu na ishe muparutsa kunyepa aiwa izvo hazvina basa inini ndaitoti unongosechera hakusina basa alright basa riri pekuti wakatona ishuwa wakatona kamwere kana kari ka1 kana ka20 asi nyaya ishuwa ndopane nyaya wakatona chere ishuwa ndopane nyaya ishuwa although wakatadza kukunda miedzo asi nyaya iri pekuti wakadini ya inini ndiri kutaura ishuwa iyo mukadzi akazodzoka mukadzi wakauya wakadzoka ega ini ndakakwira kuhauna izvozvo muchiti mese uri mese achikuirana nemukadzi kwete vachawirana because wakazozviziva kuti wakatona wakatozvizwa kudai tatozoenda kudai kuimai maugari mna muri komba nababa hatisigara ipese bariyo mundu uyo wamuzambiko pinda murumu yake ndakati vasipeya nekichini muchiti muri adipo ba ndiri maibangira maibangira unondotonheswa nevese vese akuchona udini saka mama akupa poriji nekuti revese vese nekuti vazovachona saka nyaya yekuchona saka nyaya yekuchona chikara chachakwira mukatigatitoekuekete kubata bhandi kuti andendako kutakutsukura wakapona here inochero ndinoda kutaura chokwadi wakadambwa nendebvu nendebvu ndakafungidzira kuti nyaya yazoitika ndakafungidzira kuti vanhu vava vakaronga nekuti zvakaosvotaiuya kushopu kwangu ndandirino vashandi 7 handi ndaiweza bai ndiri kutofungidzira kuti vanhu vava vakaita dhiri hatisi dhiri because andikwaziva uyo ataura kuti uyo ataura kuti uyo akaunyanya kuti tikatoma Mozambique kuchona saka nzara yanga yadino mira ndinoda kutaura vanofanira kutaura chokwadi vanhu vava uyu ishamwari yangu haasi kutaura bazviri kuitika uyu mukadzi uyu ari kunyepa but haasi kutaura zvakaitika pakazodzimisa na tezvara kuti wazouye pakundimuzvare kunga paine zvaida kuzikanwa ndiana tezvara izvo watadza hawo kutsanangura patsanangura murume one uyu nekuti abvira kuti ishamwari yangu ari kunyepa wakagara almost 5 years
asi kana kuti 3 years wasingasangani ende wandoti vari kumozambika asi kutaura kuti anga anomwe mukadzi vaikweyo mira imi matanga nekunyepa musitaura chokwadi ndikuda kuvataurira chokwadi mese manyepa wese wanyepa warungoti munhu anga ari kumozambika havasi kutaura chokwadi pakuti anga anoura mumwe mukadzi uyu aitonditaurira kuti aiuya nestovhu sokwasvika mukadzi kwatasa mukadzi wake kudai wakutopfuura kuenda kumozambika asingarari nemukadzi wakepa muruzwa nyaya yekunditaura zvino mirai izwai zvendipezvenyaya airara sei nemukadzi iye mukadzi wakuti katoko ya pekuti katopa handisiri nyika iyi muruzwa ere nyaya yekunditaura yes uyu wakataura kuti apa yanzou netsuro atika saka nzou ndiyo yanga yakundoyauswa tsuro kakundoyewa saka rovona uyu ndiyo akanga uyu shamwarika yes in as much as ndingada kurara newe yes asi wonaozve ine ndikuda kuti muzwe nyaya yacho zvake kanogumira munzira pavarikutaurana izwamira hanzi kange kanogumira munzira iwewe ndo undosvika kumwoyo saka ndikuda kutaura manje pa nyaya yekuti kadoko iyi nyaya yekuti kadoko handizirinyipa muruzwa nyaya nditaure nyaya yekunetsana kwaone kamwana kavari kutaura kwawakatangira uyu kuti tiziye nyaya yekuti ibve nhumbu angaenda kochema tete wangu kumozambiki muruzwa here mwana wake wacho anga atwa pasi kugrade 7 kana grade 6 wakatanga kunetsana kumashure kwete kuti ini ndazosangana naye makore ndiyo ndisingachaziva nekuti yanga iri friend yangu eitotaura ndatora mukadzi ndaakunyanga mukadzi waakatora kueastern highlands ebva aenda kogara kunyanga ebva andosiya ipongo iwe ndo vari kuziva makore vanokutsanangurirai mukanyasa kwati vanokutsanangurirai kana kwatezvara vati vanotsanangurira kuti nyaya dzavakamboenda nadzo kwatezvara anga ari makore api zvekuti kadoko ngekazira tichatompawo sakire mabvee tingada kubatsira nei tokutsvagirawo sakire mabvee shavaronotambanaro tingashaya vakadzi right anyway nyaya yedu chaichai handi kushupana kwavo kana kuti sei inyaya yekuti uyu ndimaibangira handi wakashowa saizi to the wrong person kune munhu yemunhu kusvikira munhu atenderera pfungwa uyu ndimayani whether vari kufarirana nemurume wacho mumba kana kuti vari kusuwa kana kuti vari kunetsana wakuta sei asi at the end of the day ndimayani kunetsana kwavo hakupi right yekuti upinde mumba mavo kunetsana kwavo haisi passport yekuti upinde mumba mani ini ndafarira chinhu zvekudai wangori wamwanga wabva waronga kuti chamwanga ndinorambe nyaya because nyaya yekutatana kwevanhu kana kudanana kwevanhu haina proof kana pakashaya pakati pevanhu 2 anobvuma kuti zvishuwa takazviita asi iwe varangidza kuti uri murume unotaura chokwadi mai ndiye tsotsi I'm not surprised kuti uyu murume kana anga achitaura chokwadi kuti 2 years ndisingararame nemukadzi asi poonekwa mukadzi aine nhumbu yobva iwe woti hesi yako murume woti hesi yake saka it means pane umwe futi John ari asi kuti chatsvanga edu John hatinei nazvo andi kuti kana riri basa rake ibasa rake rekuti mauya nani hama dzenyu hama dzenyu dziri anotaura hama dzenyu hasi ndi ndadaidzwa kudaro saka nyaya yenyu chaichai ndeyekuti hama dziri kure neone function here kana nobana kutaura nyaya yenyu chaichai ndei mbuya utsotsi hauri pamunhu wachembera nyararai mastatement 25 pa2 minutes mastatement 25 maina baba wakafa wana sekuru wari kure nhasi kumba kune function nhasi baba hana kutaura handina uruti maora chinyararai alright hazvisina basa alright nyaya iri panapa iri simbo
mbuya kana muri maibangi kana murume asina muchato anobvumirwa wakadzima kanyangwe 50 ipolygamous marriage. Asi kana nemuchato unorambidza ndo panorambidzwa kuti mukadzi. Saka the issue yekuti uya nemukadzi kuMozambique kana kuSouth Africa, kuEthiopia, kupi kuUganda anokwanisa kuti wakadzi kwese ikoko ndewake mutemo unomubvumira kuti asi kana paine muchato unomurambidza ndo pasingaite kuchata nomwe mukadzi iwe uine muchato unorambidza kuti achate nomwe mukadzi ndiwo mhosva inozipika. Andi saka zvokuti murume yakudidi hazvina basa ende kuti murume aita wakadzi watatu hazvi kupi right yekuitawo varume 5 zvinobatwa nemhosva ende hazvi kupi futi right yekudana nemukadzi nemurume wemunhu. Ukuwo murume ari kunze kunesana kweshamwari nechine wakadzi hazvi kupiwo right yekudana nemukadzi. In as much as waona kuti mukadzi ane nzara yakaita sei, but respect marriage yeshamwari, respect marriage yemunhu wese. Anzi saka apa zvabuda pachena kuti akaitanga handi murume, akaitanga mukadzi. Anzi ndizvo mungamuramba nyuma yekuti makaitanga uyu ati ndii makanditanga ndii makadhonza munhu. Right. Anyway, come on. Mukadzi ndewani? Ndewako. Sumuka, what you do naye? Ndezvako. Kana mane tsama, mudedza wana tete, wana tezvara, vanani, mugara pasi, mutaurirana, muwirirana. Mukadzisa chii? Imba yenyu. Kana imba isaiti futi, it's up to you again to decide what to do with your marriage. Asi nyaya iri ndekuti wakanganisirwa, si mukanganisirwa wari kuita ndekuti iwewo you're also partly to blame for the problem iri mumba mako. Kana wakaroora munhu chinonzi kuroora mukadzi, kugara naye, kumupawo zvaanoda. Haungadzi wakaroora iwe uchirara nemukadzi wako pamubhedha sengorara nehanzvadzi yako. Your wife is not your pen pal. Handizvo zvaunosheya nemukadzi wako zvaunosheya nepen pal zvakasiyana. Pen pal ushamwari, asi nemukadzi wako pane kamwe kaintimacy kanozodarika ushamwari. Saka mukanyimana bota udoti adiyo, iwe uri kudya kuMozambique, iwe udoti adiyo, you are partly to blame for some of your problems. Ita zvaunofanira kuita sababa. Handizvo asi vinyango sakadaro hako nyango waiminyima hako, but still hazvaipa mukadzi wako mvumo yekuti aidi achipakure wese wese. Handizvo apapinduri kuba mugoma. so imimi anzani mbuya muchapa mukadzi wauyu anzani wachira waruka wabamburuka mombe 2 kana kuti $700 before end of June. Then bamburuka muchapa wabangira mombe
33 before the end of August. Kana kuti 1050 kana mati hamuzvigoni tozoona nekusagona kwenyu tozotangira ipa umuda kumbire wachena nyaya yangu pairi tapete maoko dzikisai nyaya yangu pairi ini kuti mukadzi wakanditangira ndane 2 weeks ndisina chichinhuba mukadzi asipo and sure aindoziva ndosaka tatodzibambo ndazvizwa maifana nga takuruwa 5 asi the reason why ndisina kukupai mombe 5 that 3 is because ndaona kuti wakaita victim of circumstances yekuti one is one chimbomira zvechimomira uyu mukadzi atobvuma zvesho ndiye akakuita sei ndiye akatokubata bhandi ndiye akatotanga kubata chombo chako asi handiti iwewe semunhu angakutoziva kuti munhu anotobata chombo chako mukadzi wemunhu handiti waiforonga wakazvirapa kana uri dzamere uramba kutongwera saka isusu ushamwari ini chaungatonitaurira ndechekuti mambo handikwanisi kuona yeseka 1 ndinoda time so we can discuss on that but chandoda ndechekuti ipa murume mombe dzake 3 iwe mukadzi weopa mukadzi weuyu mombe dzake 2 kumbira nguva handitoziva hamusati mapedzerwa muzokumbira mapedza mbuya ukaona uchihura unofanira kuva nenguva yekuhura nemari yekushandisa because tinoti uhure imari hapana uhure usina mari kuti hure nikude unofanira kuva nemari ibasa and the reason makadira chero yange rekuda kuya mari yemakofi mamuda kuya mari yachero yemakofi nemabhanana ndozvamakambira dai chero anga mai aiswera achitendera pauna paya mamusingamudiba but because maitoziva kuti uri kurema maunda arikugadzira eastern highlands makofini arikugadzira dams makofini arikuta keshi iri chii hapana paunoda hure pasina mari hure hariendi pasina benefit unozozviri hure rudzivi kuzi hure kakuda zviro akaona kuzi hure kuda chii kuda zviro kuti uda chii hazvizikani asi zvinotozikana kuti wahura nemunhu uri uda chiro handizvo saka zvokuti izvozvo handichazowani asi nguva yekutata munzira kuita mai chenzira mwana wacho dai makazvarwa izi chenzira because kana waita chikara chekuti ungabvaita zvoshuwa kuita zemo rekuti uchamboni kuti nzira inopfuura nevanhu wataura kurumbo kuzi mambo hatina kuenda munzira hayi chakaita munzira munoya mushonga here munoya mushonga here musana kana wechii itai mbichana maguchu ati itai mbichana maguchu adi wakadziwa ino zemo renyu rinobva madengezera zemo udaro zvakadini kuita zemo rikubva wadengezera kuti kubata muno nebhani kutaka kutotakanya munhu kutakanya munhu munzira chaimo munzira uri munzira uri kutaura kuti baba ndinangoenda kumubhedhi ba kusatya kana kugorogotwa nemunzira makamakoforanwa kutosumukapo mamusana aisa amabrista
aiwa chiwangomanaka aya chingosiyanai nemidzi nemapiritsi siyanai nazvo zvinhu zvakadai hey aiwa hakuna baba iwe ungatobhadhari Aiwa, inoti handibhadhari nguva yacho yekuti ndishandire mari yacho. nguva yekuchaya manhede murodhi makaiona Vangotiwa kana kuti 1 August tatengesawo zvirimwa zvangu. Vangotiwa 1 August tatengesawo zvirimwa zvangu zvondinorima. unofanira mabhadhara imwe yacho August, end of August muzobhadhara imwe yacho zvinhu zvomukatontaura izvo ndingatozwa izvo because hamungantaura zamuna nguva yekutsvaga mari asi nguva yekuti manhede munzira chaya manhede munzira mutazi handina asi ndotsvaya kuimajina kana kapikicha kacho pangomuri kuzvuzvurudzwa pakubata musazodaro panguya musaite musikazwa yakadaro munobhadharira kuno mari inobhadharwa kuno because tichisi tichaziva kuti uyabhadhara vakamabhadhara kana takuteera vanhu vedu toteera famamuviri toziva kuti ninge ana kubhadhara ninge ana kubhadhara saka ngatiite izvo before end of August iwe tatati chii mama ndichi June ndipo ndoda kukumbira kubhadhara kutaurawo June wobhadhara 1 end of August ndipo ndoda kukumbira kutaurawo ndapota apa pasi chikwereti azapasina kutotaura chikwereti ndechei chekunyenga kuti izivai ndoda kutaurira mumba mangu muri kuraramira wana 8 izvozvi ndine chikwereti ndine mwana kuti A-level papasiti wanzi mukafona izvonova ndine 140 wana kutoza upindi kuchikoro kuprimary kuloreto ndine $80 inoda kutsvakwa izvezvi ndobva ndazoya kwandinoengesa taurirai kamudzira kenyu apa kuti unondipinza mumatraburo kamudzira kenyu kataurirei kamudzira kenyu kakaite order kataurirei kuti unondipinza mumatraburo gara mburukwa bvuma gara mburukwa usabude zvisina basa mazuva bambo dzidzisai bambo karo kenyu dini mazuva bambo kamudzira kenyu kakaite chiorder kanokuparirai zvokuti azidichikwereti kwakati ndichikwereti kwakati izvozvo hatitombonera basa nazvo bambo karo kenyu apa ngakaziwe bati apapa ndisina kudaizwa baba ndisina kumbosvika yavakaenda masikati inokaenda akatotaimira ndazwa uyu haana kupusa baba ndazwa akazviziva kuti iye une 2 years imi mune 3 weeks haana kupusa baba wakatozviziva kuti pakatoti uya iwe unototi ndaakuuya ndakatombozama kutiza wakazotomubatwa hako beutika asi newe wacho wanga wagara undodawo saka kuda kuti haiwa hande izvo zvangu zvezvo end of August date iripi dakutasvika 1 June imwe yacho end of June by end of August 2 dzachizofanira ati 1 yacho end of June yes 2 by end of August yes asi handina kutika kana muri kubhadhara mombe ndobva ndati mhamurume nemukadzi tikakubatai futi munodzoka futi panapa kubva ipapo nawo uzombosangana